chatopera ukazochiroorwa kwawazobereka vana zvikaparara ukazochiroorwa zvichirati wapinda muimba kechipiri murume abuda aenda hanzi wakambozvitsvagawo here kuti zviri kudevei? Ndombofamba ndichingofamba vachingotaura vanenge vachitaura asi ndisingagoni kubatsira. Hanzi muzukuru nhau iripo paura maererano neupenyu hwako. Kune vane godo neshanje kubva pavana vaamai vako vavaberekwa naamai vako. Hanzi ndo vari kukonzeresa madzodzo ese wakutemwa nawo nhasi aita kuti usvike pano zviri kukonzereswa nevana vaamai vako. Izvozvo chaizvo nyangwe kubuda kwakaita ndivo vanokonzeresa. Munin'ina wangu anondisara kumashure. Murume wangu uri kutaura kuti hatina kuzorora. Antu ati uda kubatsira? Uda kubatsira? Ndoda kubatsira. Achitwa adonenda? Munin'ina wangu anosara kumashure. Ani? Dori. Okay. Ndiani wako? Munin'ina wangu anosara kumashure. Ndikuona hondo dzakusanganidzana nadzo. Munhu waagere naye mumba anga aremako? Ex-boyfriend yangu. Saka zvakachena naye muzukuru? Hazvina kuchena. Saka uri kuenda kupi? Zvaakaita izvozvo ndo zvakazokonzeresa futi kuti murume akandiroora abude. Ndiri kuona kuti hondo dziriko dzakakunamira. Kwese kusekwa muzukuru, kusekwa kunyadziso. Ukasiyana ukabuda ukati kwandiri kuenda ndichanoita sei? Handiti. Asi kumberi kwazvo unoita sei? Zvaramba asi uri pakati unoita sei? Kunyadziso. Ndoone chimhere chiri apa ichi. Chine tsaona dzakasanganidzana nacho. Ane tsaona yakasangana nayo. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Chukupasiya sekuru amati. Wakasimba muzukuru? Tiripo makadiwo sekuru. Tinosimba muzukuru. Akadii matari? Aiwa matari tinawo muzukuru. Aiwa tinotenda. Makadiwo muchemberi? Aiwa tinofara makasimbawo. Kwakadii kunoku? Aiwa kuno kutsvene. Naika. Ameno mumasango. Aiwa mumasango tirimo. Tadzoka kudare. Tauyawo kudare renye zvekare tatekuru. Pane mhuri iri panapa iyi. Ndiri kusanganawo navo pano vakandirovera runhare vachitaura kuti madzodzo awanda mumusha. Vakati asi tiri kufarira kuenda kwasekuru Ahmad. Ndikati aiwa ndivo sekuru vevanhu. Chandinotoziva ndechekuti havataurire kudiwa. Vanoita basa nemazvo. Saka maona ndauya navo kudai izvi. Vanhu vakaridza huni nekwandiri vaine zvichemo zvavaita aiwa toda kuti mbowana nguva yekupinda mumatare nokuti mumusha umu zvinhu zvedu hazvisi kutifambira zvakanaka. Saka ndakuvasiya mumaoko menyu asekuru. Ichokwadi. Tinotenda gamuchira henyu sekuru vazukuru.
uchirai sekuru kwakadi sekuru Unosimba mzukuru wakadi? Tinofara. Aiwa, tinosimba mzukuru. Tinofara mumati wasekotose. Ndiripo mzukuru makadi yenyu. Tinofara mzukuru wakadi hapo. Maona sekuru? Ndakaona. Mwaziwa. Tangovaona mumasocial media pasilive media tipo. Aiwa, akachena mzukuru. Ina ndauri kuti wake. Mukatekedza ngadai varigati kufamba kuti munosvika pana sekuru. Asi ndikuona muri mukati mukufamba mumasanganzana nemadzudzi kuti mugone kusvika pano. Kune zvamasanganzana nazvo wazoka. Pane zvatasangana nazvo. Zvaida kuti mugone mutadze kusvika pana sekuru. Tanga tisingachagoni kusvika nekuti amene tingataura zvaitika. Makasununguka zvekuti ndiri kutaura zvandiri kuona. Tanga tisingachagoni kusvika nekuti tanga tarasa mari yese. Zvirikwazo. Ndezvakazviotadza kuti musvika kuti dare risaenda seti satamba mudziki. Asaiwa. Magona kusvika. Mugone kubatsirika. Tazongosvika zvenharo. Rakajeka wazukuru. Pane honda wazukuru. Tinakucha. Kaita. Vanhu ndiri kuona une madzodzo zukuru mukati mekurarama kwako. Ndizvona. Rakadisimurasha. Asi hanzi chekutanga muzukuru. Rega ndikuudze kuti mamadzodzi aunawo hapana uroyi huripo. Sunuraita. Hanzi murandarume wako aripi? Akaenda. Mwana muzukuru. Akaenda. Asi kumashure uko ndikuona kwaane mumwe wakona muzukuru. Kumashure uko wanga usingoda kufambidzana naye kumashure uko. Yangaitika haana kungoenda chete. Saka uzvavo dzikubva nekukuona naye muzukuru. Ndiri kuziva chengu. Usimurasha. Hanzi rega ndikutsanangurira muzukuru. Shamulaira chirangu. Sunavara. Hanzi ndakatarisa imba yavo iri muzukuru. Handiye munhu aifanira kunge akakuroora. Pane wawakatanga kufambidzana naye. Ndiye aifanira akakuroora asi hauna kuzosvika pakuti mugone kuroorana. Hanzi zvaparara kudaro wakazowanawo mumwe wakazobereka naye zvirwere. Ndizvona muzukuru. Ndizvo. Usadaireka kucha. Handizvozvo chaizvo. Unowa muchisununguka ina ndaura kuti iwe. Shaina kusimurasha. Hanzi chimwe chezvirwere ndicho kachaugere nacho apa. Hanzi apo muzukuru pfungwa dzako dziri kudyanana. Tarisawo nemiri wako chaiwo wadyikika. Wakunge ndiwe wabereka chirwere chako, waberekwa nechirwere ichi kabeuriwe ndiwe mai. Pfungwa dzako hanzi dziri kudyanana muzukuru nekuda kwezvauri kusangana nazvo. Chokwadi chaizvo. Hanzi harina mhaka hara simba iyo ndiona yakapararazve. Chipiri. Yakaparara. Wane imwe chitatu. Aiwa, pakaparara imwe chete. Imwe chete. Yandanga mumairi yechitu iyoyo ndiyo yazo baba vakazobuda vakaenda. Ndiye chingani? Yechitu. Saka hanzi muzukuru baba wakuenda uri kumbozvitsvagawo kuti chii here kuti mwawaifanira kunge akawana. Hanzi aifanira kunge akakuroora zvakangopera. Ukazochiroorwa kwawazobereka vana zvikaparara. Ukazochiroorwa zvichireva twapinda muimba kechipiri. Murume abuda aenda. Hanzi wakambozvitsvagawo here kuti zviri kuderei? Ndombofamba ndichingofamba vachingotaura vanenge vachitaura asi ndisingagoni kubatsira. Hanzi muzukuru nhau iripo paura maererano neupenyu hwako. Kune vane godo neshanje
kubva pavana vaamai vako vavaberekwa naamai vako. Hanzi ndo vari kukonzeresa madzidzo ese wakutema nawo nhasi aita kuti usvike pano, zviri kukonzereswa nevana vaamai vako. Izvozvo chaizvo, nyangwe kubuda kwakaita ndiwo vakakonzeresa. Munin'ina wangu wanondisara kumashure. Murume wangu uri kutaura kuti hatina kuzoroorana. Andora toda kubatsirwa. Uda kubatsirwa? Ndoda kubatsirwa. Achitwa donenda. Munin'ina wangu anosara kumashure. Ani? Dorine. Okay. Ndiani wako? Munin'ina wangu anosara kumashure. Ndikuona hondo dzakusanganidzana nadzo. Munhu waagere naye mumba anga ari amako? Ex-boyfriend yangu. Saka zvakachena naye muzukuru? Hazvina kuchena. Saka uri kuenda kupi? Zvaakaita izvozvo ndo zvakazvokonzeresa futi kuti murume akandiroora abude. Andiri kuona kuti hondo dziripo dzakamunamira. Kwese kusekwa muzukuru, kusekwa, kunyadziso. Ukasiyana ukabuda ukati kwandiri kuenda ndichanoita sei? Handiti. Asi kumberi kwazvo unoita sei? Zvaramba asi uri pakati pokuita sei? Kunyadziso. Ndoone chimhere chiri apa ichi. Chine tsaona dzakasanganidzana nacho. Ane tsaona yaakasangana nayo. Toisa kumutsvaga kuti unyadziso kuti tichitaisa kuti kune murume mwana wake chemangwana achanga kuzonge panenge kutaudzana panyaya chimhere ichi. Kwese uda kuzonyadza kuti tizokuseka. Kuba pakadii papa akati mwana ndiri kuona apa tichitaisa kuti mwana kunga akwara kudai, asi ndikuona pane mhuka yakamunhinira yakamurwadza. Pane ropa rakabuda? Hapana ropa rakabuda. Saka chii? Hatisi kuziva kuti chii chakaitika because makuriro akaita vanga racho ozoshaipa ropa sei. Muzukuru? Ene chinhu chakamutsika ichocho chakamutsika akarara. Akarara? Saka sakazonosvika sei. Une mtsudzi muzukuru? Tonaweja? Kaiba? Hanzi paita kuvanyadziso muzukuru kuti mukwambo mangwana anozowana kukunongedza kuti chirwere changu chakatsakatika kwauri. Sona, kushaka. Asi hanzi nemhaka nechikonzero mhepo idzi dziri kusumudzwa nevawakaberekwa navo. Ndikuona vakadzi vaviri apa. Muri kuona chii? Vakadzi vaviri. Vari vetsinza hama dzavo. Ndiri kufungidzira kuti kana vari vairi umwe ndiye sisi vangu. Uri kufungidzira? Ndikutaura zvandikuvaye. Sekora mara vatauri kudiva. Iwe uri kufungidzira. Asi ndiri kuudza zvandikuvaye. Ndinawo zvakati. Kaiba? Ndiri kuzvinzwisisa. Ndikanda ndisungaje. Muzukuru hanzi nasekuru. Nhau yako vamwe ina amai mukati nekuti hanzi mai vako vanozviziva izvi. Zvakaitika akatoroorwa muna December. Mai vangu vachimurodza kuex yangu yakaziva. Havana kundiudza. Ndini ndega ndakanga ndisipo. Asi family yese yanga iripo munin'ina wangu achiroora. Saka nanhasi mai vangu havana kumbonditsanangurira anything. Pane hondo muzukuru. Handiri kuona zvekuitika. Asi ndikuona murume wako kuda kwaita ndikuona kufambidzana nemwana iye. Ari kufambidzana nekamwe kamusikana katori zera remwanangu. Kune shaisana. Shaisana, makanzwisisa. Ane hondo dziri papo. Kufunda kusimbisa. Hanzi imhepo zvadzo, mhepo zvayangopinda mukati meupenyu hwako muzukuru. Asi wangova munhu wangoti zviraramira upenyu hwakanaka kunyange naye munadarume wako wabuda mukati memba. Mamwe vanhu kuti maita zvinhu zvenyu muri pamwe chete. Hongu mhepo yapindawo zvayo nenyekuti iri kuvhurirwa nevedzinza. Ndizvozvo chaizvo tanga tichirarama zvakanaka. Tiri vanhu vanga vachitoita white wedding next year. This year tachiri tichatenga mota. Asi hondo kwayatangira, ndiri kuona kwakatangira kubva kune wakatanga kufambidzana naye. Ndokune
chikaikatangira muso uyu wandakatanga chiwanhu chiri chacho chiwanhu chachachi hazvitenderwi muzukuru zvokuti ngatidzo iwo wasiyana naye kana anga ari munin'ina wopinda ipapo mangwana muzotarisana muso usaka ukaona kuti wakaita amai vari kuzviziva vanozviziva uona kuti hongo wese waakarongoyo vakatoona kuti hatikwanisi kukudza kuti tikwanise kupinda papi apa muchatarisana sei ende zvasakisa kuti iwo musha wako wakugara zvakare musha waita sei woputsika waparara saka wachiseko chinyika mai vari kuzviziva enda wasikutorodza vatowane kumishana zviri kusekwa neiyo family yacho vanongondiseka vachinondinongedzera aiwa harina maipe muzukuru nokuti kwauya ndouya kuna sekuru amai kuti ugone kupotera ubatsira ndauya kuti mundibatsire ndakatofunga kuti maybe ndakaroiwa ndakatofunga kuti mumwe next door wangu watakambonetsana zviripo ndotazokuka zvinoti vanetsana nemwe munhu anga upedzi muchidata se ndaroiwa uroyi hatirambi kuti haukuroyi uriko asi zvimwe zvacho iye rako harina muroyi ukaroya nehama dzako nokuti ukuona kubva pamunin'ina wako wakaita sei ndopakatangira chi nyana asi kubatsirika unobatsirika ndowasvika mudare sekuru kuti ugona kubatsirika handikusiye wakadaro ndinokubatsira muzukuru zvako zvinofamba zvakanaka hanzi asi izvi zviri kukwanziriswa naamai vako muzukuru pakuti vanoda zvinhu nyange wachengeta asi munhu asingagutsikani ndozvazvisakisa nhasi kuti iwewe nevanyinyina vako nemukoma wako mugone kuparadzaniswa nekuda kwenhau dzinenge dzinenge dzichiumbiridzwa naamai dziri nhau dzakaipa. Ndakavaudza izvozvo handina kumbovavanzira, ndakavaudza kuti ndivo havana chokwadi. Vakawana anovatengera vo kana usingavatengeri hausisiri munhu. Plus inini ndini ndakaroorwa, saka handizogoni kuvachengeta everyday. Ava ndivo vanovachengeta everyday, saka ndine nyamwe ndikataura chipama ndizvo. Asi kuvabatsira undaivabatsira nyamwe ndakaroorwa. Handa sekuru ndopandi kutaura paya kuti mai vako havagutsikani. Nhasi unovazodyara ruvengo pakati penyu. Vatorujara izvi nekuurayana togona kuurayana cause nekutaudza takatoblokana hapana anokutaura nemunhu. Plus inini munhu wangu kurwadza cause akazondiparadzira imba yangu ndiine 24 years ndagara. Hanzi chirwere chako ichi chine utenda hwachinacho hwemakumbo kachi? Ari kurwara nemakumbo, hatopfeki bhutsu, anongopfeka maslippers chete. Hanzi ndikuona riko gumbo rake rakatanhira. Asi kuenzana makumbo ake. Hanzi chii chakaitika muzukuru nonzi ndiongone chirwere chaicho chichipepa? Zvakaitika pane uyu. Ekuti hanzi chii chakaitika paanga ari kuchipatara paaipepa chirwere ichi, makumbo akabvanzwa kuita sei pamuviri wake? Kaya wakatangisa asi handisi kuzviona here kuti racho rairwadza handiro rakazvimba. Wakambozvibvunza kuti sei zvadaro nemhaka yei? Gumbo ragara richirwadza ndeiri, saka ari kuchipatara kwakatanga kurwadza ranga risingarwadzi. Andikuona pawanga uri kuchipatara uku wonde akasanganidzana neuri handiti iwo handiti wanga wakupepa uyu pakapaninyatso kuteka aiwo ndokuzvigona handiti wazomira unochengeta nemumwere takutera kuona kuti uchaita sei samwe pakati kumadzudza so handiti dzudzo ndoramunoita sei asikubatsirika kuchaita sei zvabatsirika sichitarisa upenyu hwenyu uchaona kana dzimba chachanetsa kuchiita sei dzimba dzanetsa kuita sei tichada kugara muzviseko zvenyika uye muchimbonyadzisa titarisai muamai wacho munechi mune vana paunongochimbonza mai fano mugara muchi asi mutoparadzirwa rukanganisa dzimba dzenyu munoita sei muri waona asi mangwana achanofanidza kuseka
chitasa kunani acho vana vachaenda uko. Asisine kuti mauya kudaro mawazopotera ndisati kubatsirai tichakubatsirai zvinhu zvenyu zvinofamba zvakanaka Ani ndikuona chikwere chongochichengeta ugere kwaunga uri nemurandarume wako, asi chikwere chocho chakatorwa paita mhirizhonga. Iyeyu wacho ndaigara naye kumba kwangu kumusha, ndiye angachichengeta vamwe vana vese vanenge navake. Saka sisi vangu vahombera ndo vakazomutora behind my back ndisingazivi. December vachirodza munina mundingazvizivi. January vachitorawo vachimuburitsa vachimuendesa kwangu. Izvi zvandigare naye arikugara kwangu. ndora ndikureva pamusoro ndora atora ndikureva kuti muereke akatorwa Andachagara naye. achiita precious Precious ndisisi vangu. soko cheche Ndo vandimusara kumashure. kugodore paunasa kama chicho kuite Handizivi kuti anondivenga. Hanzi vanasisi vako nemunin'ina wako vanzi vane mukanwa munotapira zvekuti vakatanga kutaura naamai vavo vanobva vaona zvese zvatoita sei zvinoita vanhu vana vavo hazvido zvakanaka chete zvaita vanhu vamwe vese hazvina kunaka zvakaipa. Ndizvo zviri kuitika. Vanongonzwa vanhu vanongonzwa neivavo tuti. saka tudzonanizvo ndozvisesa ende vato vakatogadzwa vatova neshaisana kusakutaura kufamba urendo rwako kufamba kubva makaitoda kuti usasvike mukati matari masekuru amava usawana sangadzanitsaona mukati mokuita sei mukufamba asi zvisinei sekuru vanongobvumbamira muzukuru kana angoreva kuti sekuru ndoda kusvika papi pamuri ende ndokubvumbamira kusvika wasvika papi pandiri tigone kuti tisati tichibatsirana saka ipapa nditazokubatsira ndinokubatsira muzukuru handiti Vakatoita mashoko tisati tasimbuka pamusoro paya. Because kuchipatara kwavanga vachienda munin'ina wangu iyeye ndokumba kwake kwavanga vachigara. Saka ndakutora manje ini handina kuzoti ndiri kufamba nemwana. Ndakangoti uyu ngaataure kuti hanzi ngaaende naye kumusha kwangu. Mashoko akabuda ipapo. mwana angada kuurayiwa varatofuma kuzviziva izvozvo Havazvibvumi vanongoti tsaona yakaitika yemadhongi ekusikwa nedhongi chete. Achapora kuchipatara ari mumaoko emadhokita zvachapora. harisinezvo hazvina mainge kuti wauya tichadzonga tichibatsira ndisinoizvo kunana Mwanzo wangu ungachema hako muzukuru imba yako iyi ndoda kuti ndigone kuiumbiridza nokuti kubuda kwaakaita mumba imhepo yaakasundaidzwa kuti agone kusviba mwoyo nevakufuratiri asi imba yako ndichaiumbiridza nekuti murume wako anga akaita chitsidze newe kuti ndiwe mudzimai wangu vatichaparadzaniswa naye nekuti kungaita dii nekunge tafa asi nekuda kwekuti hama dzako hadzisi kuda kuona chakanaka pauri pamararamiro auri kuita zvaunovapa havanhu vasingagutsikani. Ndizvozvo ndinovaitira zvakawanda vanasisi vangu even mai vangu chaivo ndinovaitira zvakawanda but kuti vanondivengerei kana vaenda kumusha muna December vachigara mvuri vanenge vachingotaura nezita rangu nevana vangu chete ende mufamily takaberekwa imomo anowirwa nematambudziko isaidi rangu chete akarara kuchipatara anenge ari wangu akaenda kuchipatara anenge ari wangu akarwarawo futi still anenge ari wangu but vakoma vangu hapana anokuenza nodambi Hanzi ndichabatsirana newe mune zvakanaka muzukuru nokuti nawe ikasagadziriswa naye nhasi zvakanzi mai varwara unogona kuendawo nawo here nezviya zvechirungu zvokumwa kuti vagone kupora munenge muchitarisana sei nemamiriro akaita nhau yako nhasi uno. inini mai vangu ndandakavatsamwira ndaiti handiendi nyange zvikanzi varwara nyange zvikanzi vashaya kumariro kwacho handiendi negrupu racho richakontributa iroro ndaiti handiripindi
kumbirira kana amai handiti ndimai vakaita kuti iwe ugone unge uri pano panyika unge ugere paurapo ndivo mai ivo vai. Saka sekuru vari kuti inini ndiripo pakukuumbiridzai pakuti mugone kuyanana samai nemwana sasisi nevanyin'ina vavo handiti pakuberekwa kwamakaita. Sekuru ndopaura kuti ndichamira ndikubatsirai saizvozvo handisi pakuda kuti mugone kuparadzana naamai vavo kana kuti kuparadzana nemasisi honguivo vakadaro. Asi sekuru vari kuti ndiripo pakuda kuti ndikuumbiridzei mugone kurarama sekuru rimwe chete. Unozvitendera mai vangu ezvinezvi ndakatovaregerera zvangu. ndakuda kuti kana nyama dzako dzodzidzo vari kuita zvakashata zvokuda kuti mugone kuregerana ndichakubatsira zviro zvinofamba zvakanaka muyanana zvakaitika zvazvo handiti mukatomwe ndikuziva kuti mwoyo uri kurwadza asi wauya muno nditi mabatsiro ndichakuita kuti mugone kuyanana mugone kuonana zviro zvinofamba zvakanaka seyo vano munhu mumwe chete kufamba zvakanaka handiti zvese zvinenge zvanetsa uchingotodza rakaitika asi ndichada kuti umbiridze kwama inofamba zvakanaka nouyo murume wako akabuda agone kudzoka mumba mavo kufamba zvako saite sekuti kuti ai murume azoenda azonzi mangwananza kuangana vachakazobuda akatova mukadzi akasiyiwa rega ndiropagadzirisa musekuru ndinogadzirisa zvese zvinofamba mune zvakanaka nyama dzakuita sevhira mungu zvakaitika varegerera amai chiregera munina chiregera ngoma handiti ndinotinoziva zvandichaita handiti kwangu kubatsiridza kumbidza zviri zvifambe zvakanaka handiti munopatenda imi ndo zvamuri kudai zvekutaura nasekuru amadu kuti hongu vari kuti murume akaenda anogona kudzoka. Imi ndo zviri pamwoyo penyu here kana kuti makatosviba mwoyo? Murume ndoda kuti adzoke iye ndiye zvandakatosviba mwoyo zvangu bati chiri kundishamisa hapana chaakatora mumba akangoenda. Anozongoti kana aine chaari kuda ondikumbira kuti ndichakumbira kusvika kumba nditora zvakati. Alright. Hapana kana kutukana kana kuita sei? Alright. Taurai. Izvezvi zvaakaunza mumwe musikana agara angari mwaro yanga achitinetsa mumba ari kumusha izvi tori kusawa. Saka ane mazuva akamuunza ndakangozvionera kuti marore auya ndakangomubvunza chete kuti ko foni wako kushandisa foni yeshamwari kubasa yako iri kupi iri kusara nemusikana akanditi foni ndongoshandisa yandashandisa handisarudziri kudaro but aitaura zvake zvakanaka. Alright. Pane chidzokera kumashure pane nyaya yanga ichitaura nasekuru yekuti murume wemunin'ina wenyu akamhenga ari murume wenyu imimi? Akamhenga ari murume wangu hatina kuzororana zvedu. Alright. Once vaida kuroorana mukomana nemusikana. Tiri mukomana nemusikana hatina iyo achitozviziva? Even mai vangu vachizviziva. Ndiye akazotorwa pamusina kudaidzwa pachiroorwa? Ndopakazwa akazotorwa muDecember ndisina kudaidzwa ndakangonzwawo. Alright. Pane zvataura sekuru amadu zvese mazvinzwisa here padare renyu? Mazita vanga vachitaura anzani Precious naDoreen makambotaurira nawo here nezvemazita iwayo? Asi zvavari kutaura vari kufamba nemo zviri kuitika muupenyu hwenyu? Munosimbovaona paTV kana makati makaona pasocial media? Ndimi nemuchiti madhirama ka? Nhasi dhirama renyu here? Dhirama nyere. Tiri kutaura zvekuti vanhu vazhinji vanoona vane vachiti munogara pasi muchirongana motaura moita sekunge mune dambudziko muupenyu hwenyu sekuru amadu vachiita se vachiziva. Saka imo mauya ende makauya nekwandiri saka tiri kuwana mukana wokuvhunza izvozvo kuti maisoonawo sei vamwe vari mudare rasekuru amadu? Maiona sei? Maiti kunyepera here? Maitoona kuti chokwadi maitozviona zvangu chete kuti vanhu hatibhirivi zvakasiyana. Kazi uya anenge achiti dhirama anenge asati asangana neproblem achazviona kuti rinenge risiri dhirama atosanganawo neproblem yaakuda sekuru kana kuti silaimiti. Tangobvunzawo dziri rimwe nyaya dzinei nasekuru. Imimi pamakanzwa kuti atorwa naex wenyu, iye ex wenyu akambotaurawo nemere kuti ndaakuda munin'ina wako? Aiwa vanhu ndakangosuspecta kuti the way
maybe angari mudiki haana kuzviona. Takabvunzana mufoni mumaWhatsApp. Munin'ina wangu akakana sisi haana mbogara ambondida anondida. Ndikati ndikakwira zvangu ndichienda kwavari kugara because itu yataura nasekuru vari kugara vese. Ndikaenda ikoko hatina kurara usiku wacho tichiita nyaya zvakanaka tichitaura nezvake mukomana iye achiti akana tiri kungosanganisa business tiri mabusiness partners. Ndikati okay. Asi akanditi asi usamubvunze. Imunina waende ndosabvunze. Ndisabvunze. Ndikati alright. Okay. Kubva ndazobvunza kwapera something like 3 months ndakazobvunza mukomana kuti ko imimi muri kusanganisa chii nemunin'ina wangu. Akatogumbuka mukomana iye akandoti ndinofunga kuti ndingadanana nemunin'ina wako. Ini ndakambodanana naye hapana zviripo. Ndikati alright. Asi vavese zvinezvi. Izvo vari kuronga kutoroorana. Alright. Vachinoororana ndisingazvizivi. Alright. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti mameseji aya patakataura nemunin'ina wangu ndakazomufowadhera kuti ko iwewe wakati pandai kuvhunza wakati 1 2 3. Ndiwo mameseji akazofowadha kumurume wangu akandirova ndiwo akamuburitsa. Conversation iyoyo ndo yakazonofowadherwa kubvunzi ona mukadzi wako ndanga ndichiroorwa muna December saka ari kuchemera ex yake zvinoita kuti vachiri kudanana. Aikazvo uye andisaka kusekura madhu vangu vataura kuti ndiye akazvikonzeresa futi zvokuti murume awenyu aende because haana kubuda haana kuudza munin'ina wangu chokwadi haana kuudza uyu chokwadi dai vaida kuroorana zvavo vakauya tikataurirana. Munin'ina wangu akaroorwa ndichifara wachienda but havana kuita izvo sekuti vanhu vanogona kuroorwa nemurume mumwe chete vakatogara vari mukoma nemunin'ina handiti kwaungotaurawo zvinhu senyaya sekuti ndachida ngoti tingojekesa kwasara nyaya imwe chete chii chakaitika pamwana mukomana watisiri kukwanisa kuburitsa paTV uyu chii chakaitika kwaari? Mwana uyu vana pamba vakaenda kunotsvaga huni nengoro vakasunga madhongi vauya pamba vapedza zvekuofroda huni dziye vakabvisa madhongi kuti abuda aenda. Madhongi aya akaenda akanodzoka achimhanyisana achiuya achida kupa ive nemwe mukomana muhombe mwana wemunin'ina wangu achinanga mwana wemunin'ina wangu kuvhatiza muhombe vananga vechitu kuvhatiza paakananga kune uyu kwaakatiza akatiza kukuendera madhongi but iye akanodonha so akatarisa pasi but akazotsikwa kunhengo yake. Iye akatarisa pasi akazotsikwa ipapo sayadamu. Saka kuchipatara vakati chii? Kuchipatara nyaya ndiyo yekuti atsikwa nedhongi. Pakumurapa kwavo ndikuti pakumurapa vakati zvinodzokedzana here? Kuchipatara vakatomusona mastitches. Achadzokera kureview musi wacho. Asi kuenda kutoilet ari kuenda zvakanaka? Ari kuenda imberi kuita weti zvakanaka. Arita zvakanaka ne? Tisingazivi kuti kune zvakakanganisika amen. Zvakati kuzobvunza sekuru asi papati kuti sekutaura kuri kuita sekuru vari kuti chaidiwa rufu pamwana wekuti pave neshaisana saka tototaura kuti makatorwirwa ka kuti tive naye nhasi makatorwirwa ngadai zvaenda nepamwe matauriro ari kuita sekuru zveshuwa maybe taingofonerwa kunzi kwaitika zvakati aiwa tinotenda sekuru tsaona yamaona yemwana uyu ndeyechokwadi ndo yanga iri kuchipatara sezvamaonawo kuti akatanga kurwadziwa nemagumbo ari kuchipatara vari kuda kuzivawo kuti upenyu hwake neramangwana zvichafamba sei nekuti akatsikwa sikarudzi. Varina mai kwenzukorega richema ndibona zvichiita sei tinobatsirana chakuita ndidzipe idzo asaniita zvakanaka nguva yakaita sei yakaoma asi aiwa anoita zvakanaka ake ndinokubatsira sezvo masvika kuti tese tibatsirane ndinokubatsira zvinoita zvakanaka. Awa tinotenda sekuru nemusikana kubatsira muzukuru wanditi kubatsira zvinoita zvakanaka mugone kuwanawo simba tiri kuti maramba muchingotenderera muchingotenderera kupisa nepedzoka mwana musawo
Mshauri nani? Anza mina muda kubvunza irasukuru. Ndiri kubvunza kuti iye chii chakakonzeresa kuti adaro kurwara kwakuita kuswa nemakore kwane 3 years. Akanga arara kuchipatara for 3 months ari muICU. Hanzi muzukuru nawe iripo zvenambotaura paya kuti hama dzako idza dzifariri chakanaka. Vanhu vokuti vakambozama kokutanga vakaparadza wanano yako kuti mugone kusvitsa pamaifanira kusvika kuti musvike pakurorana vakazviparadza, ukapinda mimba yepiri vakazviparadza, nhasi vamimba yetatu vasvika pakuiparadza. Iri nhau yekuti vakagara vatoona futi kuti ramangwana vana vako vachazokuchengeta. Nhasi unovaisa mhepo yekuti vana vasawanikwa, vakuisa utenda, achazenga newe mangwana ndiani achazomira newe. Ivo hama dzako chaidzo dzakufuratira, mai vakufuratira, zvirwere zvako zvakwana matenda, achazomira newe ndiani. Uri pakurwadziswa muzukuru, ndokureva kwangu kuchitaura sekuru. Sandara vanhu katara sezvo masvika hatichazokubatsirai tichakunongora izvozvo zvinofamba zvakanaka. Mune rimwe Ndinoti ndiri kukuenderai kumberi. kunaka pecha Bvunza hako muzukuru, ndonguva yako yekuti ugone kubatsirika. Nyaya yatisimudza chaiko chaiko yange taigara tichingofamba pane chinhu chiri kudongorera vanhu pamba. Hatisi kurara, vanhu havasi kurara. Pane chinhu chiripo kumba chinodongorera vanhu, especially varoora. Hanzi hongu iri dani muzukuru ngade kuriziva hako, asi hanzi zekura kuti waita mutete vatoda vemudzinza imomo. Hanzi mushure mekunge maziva, munozviziva here kuti paurorwa hwenyu kune vamwe vanotora vari kutoitwa vakadzi nechinhu ichocho? Tiri kufamba tichizvibata. Ivo mai vangu tanga tichida kuuya navo, handidzo dzanga dziri shungu dzavo, asi netsaiwa tsaona yakazosangana nayo. Hanzi handina maimbe muzukuru, zvazvinoita pamatara hanzi hatigone kufamba nenhau dzakawanda. Saka sekura kuti ndichienda chikamu nechikamu, hongu semunhu wachema nongoda kuzoti izvi zviri vandiri kusangana nazvo zviri kufamba sei. Saka sekuru vari kuti rega tiite chikamu nechikamu panhau dzako, handigone kumhanyisa tsuro dzakawanda panguva imwe chete. Chokwadi. vanhu mazuva akamuchazvotinodzoka zvakare totibatsirana asi ranhasuni tibatsirana rivi auchema ngaurume kuti mugona kubatana nemurume ako nekutikudzana ngosvika kwanise kuropa rimwe chete mangwana asazoseka zvichisevhini muyadhi matiri kugara ndochaundonyarira papi mushamwari dzataifamba kubasa kwanoshanda ndomanomutenga tonyara kutopinda ikoko kuti mutengesa anamai pemuzukuru mauya tinobatsirana ndede tine zvakatsokuti kuti kubatsirana zvinhu zvenyu zvakafamba zvakanaka mama dzako dzavasana sekuti tichigona kubatsirana tichienda chikamu nechikamu zvinhu zvese zvaita sezvacheka pane rimwe vakakosha zvakakosha ndizvozvo zvekuda kumurume nekuwara kwedu nekurwara kwedu munobatsirika pane zvamungada kutaura here sekuru kune vazukuru venyu vari kukuonai pachivhitivhiti apo maringe nekubatsira kwamuri kuita vazukuru zvamunoda kuvabatsira kuvakoka kuti vauye kuzosangana nemi sekusangana kwaita mhuri yauya panapa ichibva kuSouth Africa kuuya kuzopinda mudare renyu rineri notenda kune vazukuru vangu kudzoka unosekura mari kutaura navo chimwe chatinatindusena kuti vamwe vazhinji vanenge vachingona ngeidambe vazukuru varipo nekunzwa dambudziko ravo pariri nemafambiro rayaita saka iwewe kana uri kwauri ikoko
wakasununguka une dambudziko yako unokwanisa kuuya matare tigone kuita sei kubatsirwa mune zvakanaka chatisingaiteni kurombesa handirombese asi kune anenge akaromba akuda kuromora zvake zvinofamba zvakanaka aiwa anouya sekuru anobatsira mazuva avo kubva wana 9 kusvika wana 1 dzimwe dzenguva sekuru havagari nechishiri chako chinogara nani nemazukuru regai kuzotsamwa kuti kana mazodaira nemazuva etaura sekuru havapo nokuti pamwe sekuru havasida kutaura kwete ndine nguva dzandoti kana ndiri kuno kumatare kana ngwaraita kuti mutaure neni muchindiona tinotaura tese pashiri pamuchiita se muchindiona muchida kubatsirwa muri ikoko munobatsirwa zvakare zvezvi kunofamba chi mune zvakanaka vakasununguka kuuya uyai mubatsire muri kupi kuna sekuru amara aiwa tinotenda vaita basa